pano na madzibaba Samson. Madzibaba Samson makasimbere kazi baba makadizvo handina nangu. Kune zvakawanda zvamuchada kuti munzwe nezvamuchaona zuva ranhasi. Kune nyaya iri kunetsa, pane mhuri yatinayo zuva ranhasi namadzibaba Samson. Munongoziva zvinhu zvacho zviri kuitika kuti misha yedu mune zvakawanda zviri kuitika kuti vana vedu vatadza kurarama zvakanaka. Ndo zvakaita kuti madzibaba Samson vaburutswe kuti vatigadzirire nhaka yeupenyu. Handizvo here madzibaba Samson? ndizvo baba. Muri iri pano iyi ndanzwa kuti ine dambudziko rakati kurei ende yakambouya ikadzokera vakazva vane uwandu. Ndizvozvo zvazvakaita ndezvekuti muri panapa muchazvinzwira vachazvidairira vega. Ndizvozvo vakambouya sekureva kwamuri kuita. Tikakwanisa kuti ivo vaita se vanzivo vadzokera kuti vanotore mudhara wavo ano ari pano wamuri kuona chikuru. Saka muchapota muchizviita se muchizvinzwira vachizvidairirawo naivo. Ndofunga muri kuzvinzwira hanzi harisi guhwa kana kuti manyepo, asi kuti vanhu vacho vatoripo zuva ranhasi. Baba vacho vakaenda kunotorwa vari pano zuva ranhasi vachizvitaurira vari vega. Makadii ana baba nana mai? Yes, ndofunga taakupinda mudare munyatsoona vanhu vacho vatiri kutaura kuti vakambouya vakadzokera nhasi vaya vaine uwandu hwavo. Ndofunga inini ndini bosi Matsanga, ava ndo madzibaba Samson vamawira, asi ndikuda kungoti nyika izive vakawanda vada kubatsirwawo kubudikidza neidzo dzinyaya dzematara akasiyana-siyana. Amene zvakamira siyana baba, ndimakambouya imimi. Nyaya yenyu yakamira sei? Zvakaitika bosi Matsanga, isusu tine zvinhu zvaitinetsa. Kubata mukadzi chaicheka zviri kutonetsa mukati memusha umu. Ndikati gendimmbofamba chandatorawo sisi vangu ava. Ava ndisisi asi mukadzi wenyu? Ndisisi ava. Kureva kuti imhuri yakangoda iso. Hapana muroro, hapana chiya. Aiwa, hapana sofa. Patafambawo nasisi, munin'ina wangu anga ari kumba ndiwe last born yemupamedu. Patafamba tizoenda kuna madzibaba Samson. Pataudza kuti mukati matiri muri kunetsa. Nini kubata mukadzi chaicheka kuri kutonetsa. Ndikaita mukadzi haasi tombogara ari kuenda. Kuitira mukadzi kutomboya varitombouya asi vachienda. Vachitoenda. Patashaya kuti ko chii chiri kuitika kana sisi wangu chaicheka kuita murume chaicheka zviri kutonetsa. Dai so zviri kutonetsa, dai so kuzvitonetsa patati ageti muenda kuna madzibaba Samson. Ndokumbira mumbomira shoma. Sisi hamuna murume kutaura kuno? Handina murume, izve so ndine vana vatatu. Kuri vato varume vari kutombouya asi vachienda vachingokusiyirai vana. Zvinorwadza kwazvo. Handi yedu baba. Pataudza madzibaba Samson kuti ko ndo nhau yatase yatinayo mukati memusha medu iri kungotinetso ini nasisi vangu. Vamwe vatori pana mukoma havapo zvavo vari kuSouth Africa. Vari kutotudza kuti tindoriwo nemadambudziko hatiri kusangana nawo. Patatege tichifamba patazouya kuna madzibaba Samson. Ndo vakatiudzawo nhau yedu kuti no tina baba tinavo vari kuita se ndo vari kutiita zvatiri kuita. Baba venyu? Baba vedu chaivo chaivo vekubereka chaivo. Ndo vakatidai so vari kubata mushonga chiiti ati madzibaba toita sei? Totinange baba. Kuti tinange baba kuti vanodaisidai hazviiti. Madzibaba chitiitiraiwo bosi baba vanotonetsa. Vanotorima kuti toshaya kuti kurima kwavari kuita uku chii chaicho. Kurima vanorima. Mukatosvika pamusha vanorima singaite. Totozvishaya kuti kurima kwega here, ndisaka takatege timbofambawo timbounzwa kuti chii chiri kuitika. Saka ndokuuya kwamaita zuva ranhasi. Saka makagadzirwa mutoro vazvafamba zvakanaka baba havana kuramba vokuita sei? Vakatomboramba. Madzibaba Samson chataudza madzibaba kuti madzibaba baba vari kuramba. Kazonzi aiwa hazvisi zvinambooma stereki. Mira nditoita se ndikupei ndikugadzirei munoona vanouya. Zveshuwa hatazoona baba vakutotifonera kuti handei kwamukamboti kwamukafamba kwaikwe tinzwe nhau. Ndisaka tauya kudai so. Mukomana unako iri mairi matatu auda kutaura tisati taenda kuna baba? Inangu handi. Asi upenyu huri kufamba zvakanaka? Upenyu hwakaoma baba. Kwete kuoma zvokuti Zimbabwe yagara yakaomawo here kana kuti zvakoyo zvakawasiyana nevamwe? Inini kusvika pandiri panapa ndina kana musikana. Handisati ndatomboita. Hausi kuti haugoniwo kupfimba here kana kuti?
kudopima ndodopimba asi zviri kuramba Havabvume. havabvume. Kuseka akwazi ndozvati zvinorwadza. Watafuta wachona waisakana Yakobe naStefano vachipondwa nematombo. Chiri musakasaka chinozvinzwira ndofunga baba vari kutaurwa nezvavo. Vari pano zuva ranhasi. Inini ndiri Saura mukuru ndinomira pakati pamadzibaba Samson nemhuri iri pano yavazobatsirwa. Baba makasimba here? Ndizvozvo. Ndimasvika mudare kudai namadzibaba Samson. Tasvika mudare. Chii chakusvitsai pano baba? Vana vari kushushikana, pane zvavari kunosangana nazvo paupenyu hwavo. Ndinobvumirana nazvo. Ndakaenda neni kuMalawi ndinotora mushonga. Mushonga wandakanotora ndakanzi ndiwe laki. Ndaitiwo ndiraramise mhuri yangu. Kukwanisa kudzidzwa zvakanaka nekuroorwa nekudii. Uye ndikurima futi. Nekutyiwa nevanhu futi. Vanonditya vanongoziva kuti panhinga akabatwa. Muchiti muraramisa nzinza. Tapera mushonga walaki uya zvino wakupandukira mhuri yangu. Yantomurwara. Eh. Yantomuona. Vangu vese ndezvavangochema vakutambudzika. Asi munobvuma kuti ndimi makabata baba? Kuti ndakabata ndakatotora kuZambia. Asi makamboramba. Vakamhoramba pai baba. Asi ndakazoona kuti ndiri kushusha. Saka chamairamba chiora. Chamairamba chitambudzika eso. Ndakazoona kuti vanhu vangu vari kutambudzika ndivada kuchema. Ndakaita ini baba wacho. Saka mushonga rudzi baba wamakashipiwa? Ndakapiwa kamudzi. Kurati ndokari kumba? Kamudzi kakaka. Kana tumayana? Kakazopanduka machi. Kari kubuda senyoka. Kurati baba mune nyoka? Ingadaro here iri kutambudza kubva kumwana musikana, kuvakomana, zvese nevasipa, kana kuti nyoka ine zvimwe chete zvairi kuita? Kana ndoiri kutambudza? Ndoiri kutambudza. Vese ava? Vese ava. Asi inokubatsira here mukurarama kwenyu? Iri kundibatsira ndikurima. Zvinotooneka zvinototayiwa. But iri kubatsira iwo isu haisi kungotibatsira. Iri kutobatsira iwo. Kurima baba hakuna kukosherana nemhuri kaidzi. Chokwadi baba. Handimuri kuzviona? Kuti baba Samson ngadzokere kwamuri. Nyaya yemupinzo. Ndizvo zvose kunzwa kwamuri kutaura mhuri yatambudzika. Kune nyoka uko. Kune nyoka uyu murume uyu. Ndakamuprofita kuti azosvike pakubvuma nawe iwe kuti chii? Iwe wakaenda kuMalawi naSawira wako. Waenda kuMalawi naSawira wako wakanobata mushonga wawaiti welaki kuti tsvaga chirarama. Mushonga uyu unowa wanga wakanzi iwewe. Mundara inatozvipindura taura mhuri yako kuti zvikunyepa kunzi mushonga ipapo pakanzi hapafaniri kubudwa nemoto panze. Chokwadi. Saka uyu pane akabuda nemoto panze pakati pemusha wake izvo zvakapanduka zvakudya mhuri. Munoona mukadzi wokomana. Uzvinzwa. Saka ndonhau iripo. Aitombenga achiramba uyu akatomboramba ndakamufonera munoma akati handina mushonga chichi ndakaita sei ndakatoti hawamufonera muno mudare. Akatomboramba kusvika ndaita mhiko yandakaita yeGo Back to Sender ndakaita kuti uzvo abayiwe nezvinhu zvipi izvo zvake kusvika auya ndozvazomubvuma nhasi kuti auye. Chandoda kutenda madzibaba Samson. Go Back to Sender yamakaita yakanaka pakuti haina kukwadza baba. Baba tinovada kuti varambe varichi varipo vakomana sori zvenyu. Inini ndiri mwana wakatozvarwa. Tinawo vabereki. Vakabata vachiti vari kuzama kuti ndichengetani imimi. Vasingazivi kuti zvinhu izvi zvinomukirani imimi mangwana. Saka ndinongoti regererai baba kana vagona kuzvisunungura vachitaura vega nemuromo wavo. Haini pari zvino handikwanisa hangu. Kozi handisandaona chaitika. Kozi zvokutotishungurudza mukati memusha zviri kuita baba. Sori yako mukoma. Baba, nenyoka yamuri kutaura muri kuiona, munotoiona nepairi zvokuti tikasvika munotoiziva kuti iri apa. Totoiona. Munhu omwe yamunomubvumidza kuti apinde mumusha menyu here achibvisa mhuri yenyu irarame. Ndokumbira kuti tatonotibvisira mhuri yangu irarame. Kuti mhuri yangu yatambura. Watafisa wachona vaisakana Yakobe vakakombererwa zvavo vanogona kuregera mhuri dzavo kuti dzirarame mazuva nemazuva. Babaka mwaropafadzwa nonyaya kuti manzwa tsitsi kuti mhuri yenyu ite sei iregererwe. Madzibaba ndakutodzoka kwamuriregerere vanangu. Ndiregerere shuwa vanangu. Mhuri yavo irarame. Havino kuti muchazvifambisa sei? Haini pari zvino handisanda kukuregererai baba. Kana neni tisati takuvaregerera. Kana zvichinge zvinhu zvauya apa tagutsikana kuti zvinhu zvabviswa mumusha twati haya toziva kuti takuregerera zveshuwa hatichisino matambudziko. Nyoka yakaruziva pairi anofanira kunotora mabhegi akauya nawo mukati mechi ega. Tinomuitira mhiko yatinomuitira. Aiwa kumba kwake handitsike. Ndinosombofamba but uyu wake ari kuiziva uyu. Zvakaita se zvakanaka zvindakatopedza naye. Handiti kuitira kuti zvavo zvifamba tambanudzike nekuti kune vamwe kune mhuri yake imwe isipa iri kunze kwenyika yakatofona yakati madzibaba tanzwa basa ramaita se ramabata. Saka imi ndinokumbirawo kuti mungobatsirawo mudharaunda, mubatsirewo isusu mhuri yedu
mudhara atitambudza mudhara atambudza vana zvechokwadi saka isu tiri kuti mudhara uyu anofanira kuuya nezvinhu zvani zvake muno mudare tobvisa nyoka yani yake kana tabvisa nyoka yake tochenura vana voraramo zvakaita sei zvakanaka. Saka pamhuri tingaite sekuti vaende vakayanana because vakomana ndikuona vari pahasha nhasisa. Hai ndatoti handisina kutogara padhuze navo because ndikatogara padhuze navo hazvina zvitofambe musha. Inini ndichavaudza kuti handikwanisi mhuri handikwanisi kukubatsirai kana musina kuregera baba venyu kana iye Mwari chaiye anotoregera isu nekutadza kwatinoita saka ivo ndoda kuti varegerere upi murume uyu ndokwanisa kuita dare ravo ivo baba kana vagona kusunungura kuti ndini ndauda kuti zvinhu zvichiita sei zvichienda hamene imi makomana maakuramba mukusunga menosisi hainangwanisa ndakuvaregerera wotovaregera mukomana kuti ndigone topana kuvaregerera mukomba kuitira kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. ndoti ndamunedovo imisisiro inini ndavaregerera mukoma ndimasara mega. Alright, takuvaregera panguva ino kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Watata wajona waisakana kobe na Stefano vachipondwa nematombo. Ndinotenda hangu baba nekuregera kwamaita nyaya iripo madzibabaka. Vakomana vari kuda kutenda kana vaona zvinhu zvapapi zvapaground. Vakuziva kuti kumba hakuna chisiko ndizvozvo baba. Saka ndikudzoka futi kwamuri baba. Baba munokwanisa here kuti zvese zvinhu zvekutaurwa zvive panapa kusasare kana katsono kana kai kanozotambudza muno munhu. Ndinokwanisa baba. Nyoka iri kutaurwa inokwanisa kuya pano ndikaita kuti TV yangu ione nyoka iyoyo. Ya tinokuta kuti iwe. Zimbabwe vari muZimbabwe vari kunze kwenyika kwakasiyana siyana. Ndofunga nyoka iri kutaurwa muchaiona paTV yenyu yamagara muchiona Matsanga Comedy. Madzibaba Samson ndofunga muri kubata basa renyu guru. Ndakungokumbira kuti mundidzore futi ndiuye kuzoburitsa kana nyoka iyi nezvekutaurwa zvawanika. Kuti ndisaite sendinonyebera vanhu kuti zvinhu zvezvo zvakaita sei zvakazobuda izvi zvirazvo. Tichaita kuti muuye muone nyoka iyoyo. Tichaita kuti aende anotore nyoka yake saka takuda kuti dare rikasike raitwa sei rabatwa raitwa kuitira kuti vana ava vararame zvakanaka saka tichakudaidza. Ndatenda zvangu. Hapana chitsoko kana chitsotsi baba vari kunotora vega mabhegi avo makajaira mapostora anoenda achinopfekera nyoka dzisiridzo kunzvimbo dzevanhu kudzimba dzenyu. Ava vari kuti enda unotora mabhegi uri kuzwa pane zvinhu zvako uye nazvo muno mudare ndizvifumure. TV yaMatsanga yangoburitsa pachena kuti je maiona nyoka iyo maona chikwambecho maona zvese zvichaya pano. Saka ndinongoti rambai makatarisa. Don't forget to subscribe, share, like and comment. Kungotarisa phone number dzamadzibaba Samson mobva mangovafonera mobva maya muchibatsirwa vane matambudziko akasiyana siyana. Pamusoro yemhuri yeZimbabwe tiri munyaya iye yakambopisa kuna madzibaba Samson. Nyaya yakambotaurika iyo yababa vakaenda kuMalawi vakanotora mushonga wemidzi unova mushonga washungurudza wamira semhunga mukonyo mumhuri, zvichireva kuti sekuru vasvika mumusha wevanhu vaye senhau yakanzi ichazoonekwa yamumusha mavo. Saka chokutanga tichakwazisa sekuru nemhururu remuridzo. Saka tinokutendai nekukugamuchirai sezvo tiri sedu tauya munzvimbo yenyu nachiremba kunoburikidza nenhau yanetsa yemudzi uri kunzi ndiwo wakabuda uchiita senyoka kuna baba vakaenda. Saka tichanzwa zvizere kune dare pamwe chete nevavingwa mumusha mavo. Tinoda kukumhoresai chiremba baba Samson, tigomhoresa vamwe vese vari pano padare renyu. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe, tiri muchiremba chamadzibaba Samson, tiri panhau imwe chete yekubatwa kwedare remubereki uyo ane mwana wake mukomana arimo munhau iyi ari kufambira semwana akambouya padare rekutanga iri kwababa vavo kunowanika nekushinwa kwokutora mudzi kuMalawi waiva wekuti vaite kuti vazikanwe zvakanyanyisa panhau dzezvazvaita zvaakushanduka kuita senyoka. Saka tichava kumhoresai kune mive dare mauya muchiti mukuuya muchinoti dare riuye pamusha penyu. Tinokukwazisai makadini. Tinokutendai. Nhau iripo ndeyekuti chiremba Samson kusvika munhau ino kana kuti pamusha penyu kunoitwa kwenhau yakaita sei iri kuitwa muzuva ranhasi yanetsa nekunotambudza sedzudzo kumhuri yenyu iyo yaunganirwa nevanoita zvematare kana kuti vanowanikwa vachibatikira munhau dzechivanhu. Dare tinokupirai nhau yenyu kuvapwere venyu. Ngatisei mhururu kuna chiremba.
handi zvakanaka kuneme mazukuru. Tinotenda mazukuru. Hanzi wemupwere. Wadzoka? Hanzi wadzoka zvekare here? Tadzoka. Chaita kuti udzoke chii? Hanzi chaita kuti udzoke chii wakamboramba makwenzi ako? Hatisina rugare. Nyoka yakuchasa rugare usiku nausiku inondinanzva. Uye mwana wangu ari kutaura kuti asina chakabvona nabasa rakabvaramira. Vazukuru vangu vari kuchema nzara. Saka ndachikumbirawo kuna vachiremba kana zvibvira. Ndiwe wakabata mushonga. Ndiwe wakabata mushonga. Maone. Ndikuna maone. Ndikuna maone. Ndikuna maone. Ndichakabata mushonga zveshuwa. Kumalawi. Ndichiri kutsvaka mushonga weradi. Mushonga wabva wapinduka. Pane mhiko dzandandapihwa kumalawi kwacho dzakazopindirwa nemuroora mukadzi wouyu. Mukomana wandinaye pano. Zvakanzwisa bude nebvunze mumba. Muroora haana kuzviziva. Uchiri kude uroyi wako kawo. Hanzi uchiri kuda here uroyi wako iwe? Handichadi zvachose ndaitokumbira kuti ndichadidi. Hanzi hauchadi here? Ndichadidi. Handichadi zveuroyi hwacho, zvegona racho nenyoka yacho. Handichadi. Ndikukumbirawo vachiremba kana muchikwanisa kundibatsirawo. Uye muzotora nyoka yayo ene zvakura zvokuti handichakwanisa kana kuitakura. Uye mwana wangu raarombe, ini ndaarombe. Ndakakuudza mupwere. Handakakuudza mupwere iwe. Aiwa ndakazvinzwa zveshuwa. Asi tikachitekera mukati mematare. Mupwere kuti chawakabata iwe. Sungura mhuri irarame. Yangu irarame. Nenyowo wacho ndiwane hope. Handisina nyarara mupwere. Wakabata mushonga iwe. Hongu. Uchiturarame mune zvaunoda iwewe. Hongu mambo. Isai maoko, isai maoko. Zvinopwere iwe nhasi uno. Unofana kuripa. Hongu mambo. Zvipfuyo zvaunoripa iwewe. Tanga warambira chiremba. Zvino kuti hazvigoni. Zvino nhasi uno mondoro. Zvadzakagadzira. Sungwa dzakateya. Wabuda pachena. Hongu mambo. Ndiri kunyepa here? Zvakabuda pachena. Vakamboda zviramba but vakaudzwa kunze zvichabuda pachena nekuzvamba ikoko. Izvo zvabuda zvako vatambudza kumba uko. Ndikutarisa pagirazi rangu. Ndikutarisa pagirazi rangu. Ndikuona kuti wakatomboenda ukanowedzera. Wakatomboenda ukanowedzera. Mashure mekunge ndakutsura. Hongu mambo. Zvakaita izvozvo vyakatadza ndikumbira ruregerero. Vachiremba ndiregerere. Mushamane mubobobo. Mushamane mubobobo kamo. Hongu mambo. Wakunyenga madzimai. Wakunyenga madzimai. Hongu mambo. Nevandarume futi. Hongu mambo. Ichadini. Chokwadi here kana ndiri kunyepa? Ichokwadi. Ndikunama one. Iwe mupwere iwe. Ndakakutsanangurira iwe. Ndikati mupwere. Uye nemishonga nezvinhu zvose. Akaramba kuti handina kubata iwe. Ndikakuteya. Nhasi wauya wadzoka. Padare rangu seizvozvi. Hongu mambo. Ndinobvuma zvese zvamunoreva baba. Zvakaitika saizvozvo. Asi ndobvuma kana pane. Kumbira mururegerero. Kumbira mururegerero. Ndakubata. Hongu mambo. Ndizvo here? Hongu. Isai maoko kuna chiremba. Ipai mururu kune magwenya bila. Sipei bila. Mupwere wewe. Mambo.
handitsanangurira mhuri yose iri pano. Ndauya pano ndichida kuzokumbira kuna vachiremba kana vachikwanisa kundibatsirawo. Ndakaenda nopiwa mushonga kuMalawi ndokubva wapandika nokuita nyoka mashure mekunge pakanaswa mhiko nekuroora. Mashure maizvozvo ndobva Wangokanzi usabudire moto panze. Wangokanzi usabudire moto panze iwe. nemoto panze muroora ndange ndamuudza ndobva angobuda nevhenzeka nemoto panze ndozoona pfuma yaparara mugwere. pfuma yese yatoparara ende nyoka yacho patoo nenyoka. Nyoka yacho yakutoda kutodya mazai pazuva rega rega akaita mazai 66 pazuva rega rega. Wakabatiswa nemunhu. Wakabatiswa nemunhu iwe. Saka Ndiri kunyepa here? chokwadi zvino handichasenzi. Asi ndezvako zvinhu izvi. Handichasenzi. Ndakubata nhasi. Ndizvo here? Muro yabatwa. Ndingawapwa here? Upamanja. Isai maoko. Mkwere iwe. Wakasununguka. Kuti dare. Ringe chitika pamusha wako iwe. Hongu mambo ndivazikutosemera. Hongu mambo muliponi vatara ndinoripa nokuti handisina rugare. Ndinoda nyati inorova iwe ndiyo mombe. Dzinoita dzishanu. Ndinotsvaga mambo. Nekuti wakamborambira dare rangu zvinoreva kuzvidza dare ndiwe iwe. Aiwa ndinotsvaga nyati yacho kusvika ndadziwana. Ndiri kuda kuti zvinhu zvisununguke nezvi handisina rugare pasi vana vangu vakutambura. Mwana wangu. Aiwa, musandibati. Ndakambokuudzai. Vapwere, muri yabatwa. Gabhadhare. Unoripa pfuma iwe. Unoripa chete nyati. Dzitsike pamusha wako. Ndakagadzira. Chiramba iwe. Chiramba mhosva yako. Vairamba zvichita kuti havana. Vachiramba mwaka yati wa mishanu. Waya padare rimwe. Hongu mambo ndinoita zvamunoda. Kwere. Dzanga dzatusangana nedambudziko. Dzikati aiwe waka. Takutambira dambudziko iri. Hakuna mwana anotaro. Kana achingauya pano. Ndizvo here vapwere vose. Chidadari. Ndakaenda pamba ndichitsvage mushonga wenani. Mwaka 119. 92. Uchibata mushonga iwe. Kusvika nhasi uno. Muri ichambudza. Ndopita here iwe. Hongu mambo. Zvinhu zvangu zvanga zvichifamba kubva pa92 papa kusvika ipapa pane zvino. Asi zvino hazvichafamba zvakudzika pasi kuti ndoto. Waramba kwamuri. Iri kwere nyoka iyi tikasunga izvo zvitosvika chiona iwe. Unoena wega iwe. Handigona kuisumudza ndinoda kuti mutosumuka. Chiremba munoiona. Ucharipa iwe. Shombe inoka chato. Ucharipa iwe. Ende nyoka yacho chikafu chacho chakuda chakawandisa chachiwanda ndichashanda. Nyoka yake ndichashanda. Simuza wega. Simuza nyoka yako yenayo. Yenayo panano. Amachekwe nekuvheneti nyora wangoza vabatsiri vesava kuti vauye pakati pemusha uno. Vaone nhau yako iwe. Vatoirawo matambudziko avo ndivo. Ndinotenda nekuya kwavaita. Nhau yako iwe. Vazondibatsira vandiita nematambudziko akasangana nawo. Ndakazvitorera ndega. Ndinotenda vese vauya vazondibatsirawo. Mwapwere imomo. Muna anonzi John. Ndakanozvitorera ndega zvinova dambudziko rangu. John aripe. John, ukataura newe.
Wakamupenga iwe. Ukaya pakati pedare rimwe. Taurira kupwere zvakatika. Izvozvi nhasi uno. Watsika pamusha uno. Sina dambudziko. Kwere yakasvidza matare iyo. Jona anombopenga leshuo. Mukoma wangu. Uyapa munun'una wacho iwe. Hanzi achiri kupenga mambo wangu uyu. Zvanga zvavane. Mwaka wakanga wakura asipo zvino ava nani. Ndakugarisana naye takukurukura. Ndikuona maone vapwere. Tinotenda sekuru tibatsirei zvanani zvanaka kwazvo. Chibva pano tuenda musha kwako. Tunobata. Unobudisa wega iwe. Zvirombo. Zvongo kapaka chakanga chiri chimwe chete. Ndikuona izvo zvirombo. Zvava zvitatu. Ane mpurwa. Nepurwa iwe. Unoyamwa madzimai ose. Anakurowa wakaipa. Musaite ruzhavapwere. Washivwere mpwere. Chaimariba. Sumudza ngoma. Ndakubata mpwere. Ndakubata ndizvo ere. Nhasi uri kubvuma ere. Chokwadi. Ndinotenda.
Nyika yatambura, muri yatambura imi. Drukunzika. Drukunzika ere mamuri koko. Ndakudedza chimwe chacho. Chiwe padara. Chirombo. Chinoita senyoka. Chinoya musha wako. Nekuti gwenzi rine ropa iri. Unoda musha mako iri. Pamwe chishadza chimwe chirombo. Chawakabata iwe. Chochidzura. Drukunzika ere. Drukunzika ere. Kutendera nazo. Roa mpira. Inotenda kuneme vasikuru.
Sabare ruja upkere. Musaita ruja upkere. Nzika. Mungu nzika ere. Yose guru. Sabare ruja. Musaita ruja. Do chirombo chimwe. Do chirombo chimwe ichi. Nyoka yako. Nyoka yako iwe Kushuka pamushepa. Kushuka pamushepa. Auya pano. Auya pano. Aine chirombo ichi. Aine chirombo ichi. Kuti adzirire asaonekwe neavo asaonekwe nedare asaonekwe nedare rose ndikuona maone ndikuna maone ndikuna maone changu zvavafamba sei zvona pane zvimwe zvakadai zvinenge zvitadzokera kwanotora iwe chechitatu kungowatsika mudare rini zvinapikisa dare ndazvidza dare iwe mukwere zvimwe zvacho zvechitatu zvakazofa nenzara pamwe saa zviri ndindakagadzira iwe mukwere Sama kunase kuti wabatwa iwe mkwere. Wapkwere wakuone. Ane moyo wakaipa. Aune utsinye. Basa ushingurudza muri. Unodalakira iye zera rako ndare. Anda kutemwa ne. Unodalakira iye. Tasapukere zvaito. Bazero pegeza mu John akutofenda lozwa. Toziva sei? Baba toziva sei kuti anomuka mu. Zauya mukati metatu mushoko. Jaya mukati memusha wako iwe. Matenderana neni. Vamuzora nhasi mukapani. Mukati memusha wako iwe. Pane chichemo. Pane chichemo chedu Chamarimba mkwere.
ndichada kuti ndikuzivisei mhuri yepano zvitomanana. Makadini mhuri yepano tikukukwazisai makadini muche toda kuti mhuri yeZimbabwe izivewo nhau iri pano. Saka toda kuti mutizivisewo zvitomanana chikonzero sei chiremba Samson wasvika pano panzvimbo. Makaenda kwa chiremba mazuva Samson. Then mchibva mazofambisa sei nhau yacho after mafamba neshamwari yenyu kuti vazoziva semhuri kuti muzounganidza chiremba? Saka tingavade kuzivawo mumwe nemumwe here muchitunongedzera pane vose vepano kubva kumizera yavo. Ndinoteerwa nemusikana uyu asi ndashungurudzira mukoma ava vandoteedzana navo ari kutorwara akamborapwa akamborapiwa but zvachona zvinenge zvaanana akudyosadza anomborasira pasi asi ava nani. Uyu mukoma wedu mukuru ari kungochengetedzwa mombe nababa. Ndikukudza mombe ndini ndegere ndilirombe pamusha ndikukudza mombe apobvutsuka namhani uri kurapwa mapekobvutsuka nouri kurapwa iwo. Tinokutendai. Saka imi kuna sisi vakuru chikonzero tachinzwa kuti sei chiremba vasvika pano, asi katikuziva zvimwe zvikamu zvamamhenge zviri kumashure pachirongwa chemhuri ino zvichireva kuti pari kunzi pane zvikuda kuti zibviswe nedare. Saka tichamboenda kunokwazisa dare zvizomanana tozodzoka kwamuri. Makadini chiremba Samson? Tinofara zvedu. Tauya muno mumusha mamafambira nhau dzenyu chiremba dzevapwere vari nhau dzatenderera, nhau dzafamba kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti hakuna chisingabviswe kana chisingaitike kuvanhu vanonamata kana kuvanhu vanorarama vari vapenyu. Kuti mupere takambotsanangura nhau yake pakati pemushauno wake maererano nenhau yakanga iripo zvikara zvaakabata pakati peuno musha. Saka pakati peuno musha pane chikara chazoenda kutambudza vapwere chakatorwa nemurume uyu pakati penzvimbo yekuMalawi. Nhau yakuda kusimbisa upfumi, nhau yakuda kusimbisa nyama yake, nhau yakuda kuisa upfumi uzhinji pakati pemusha. Saka nhasuno ndonhau yakaitambudza vapweresa vatauya kuchizorabvisa pakati peuno musha kuti vapwere havazvizive nhau yatambudza vachione chikara chavo chiripo pakati pemusha. Tinokutendai chiremba. Saka tichapa nguva kwamuri sedare renyu, ndimi muchatiudza zvinotevera maererano nenguva ino tiri padare renyu. Marimba mupwere uko.
baba nemwana vakuru pano pamusha kana chiri vakuru ndoreva ndiye tangwe kuvana vakomana. Uyu ndiye mumwe ari kunzi ari kuteka njere kuvakomana. Ane mama. Wakati mkera anotore nhawa yake. Wakati mkera anotore nhawa yake uyu. Sauda kutanga nhau dzake. Sauda kutanga nhau dzake. Sumukawamira mkwere. Sumukawamira mkwere uyu. Mhuri yese iri pakati pemusha uno. Mhuri yese iri pakati pemusha uno uyu. Zvionere. Zvionere. Mamiro akaita nhau dzake mkwere. Mamiro akaita nhau dzake mkwere uyu. Dzika bwino. Dzapasiwe. Kudzika bwino. Wanzwika here? Oh. Mutora. Sumuka nemwana wako. Chasumuka nemwana wako uyu. Mkwere uyu. Mkwere unoyu. Unotora zvinhu zvenyu. Unotora zvinhu zvenyu. Nemuye nezvinhu imimi. Mkwere asi akunongedzera. Mira wakadaro mkwere usamhanya. Usasiye usamhanya. Amhanya hakuna chaanosiya mkwere. Mukoma imimi. Haana chaanosiya. Haana chaanosiya mkwere. Kutobatsirwa kuzika kwataita pano. Zvinhu zvese ngazviuye. Vana vanotore nhava dzavo isapo.
Wakati
mukadzi wemukomana mukuru ndobva buda nebvunze remoto indisipo ndaenda kunofudza mombe ndakazosvika mumba ndoona zvinasvita kuna mushemushe paninyuka yangu dai chipenyuka chinhu ichi chipenyuka chinhu ichi chipenyu chikutoda kutoenda ndombochisiya here dzokai pesho mukatiza ndochisiya chokwadi baba chikubudisa rurimi ini ndingobvudza munhu ndatomborirombekomana mukuru musikana mukuru akamboroorwa akaenda kumurume akadzoka uyu mudiki haana kana mabhiri aroorwa haana kana mabhiri abvunzi ndokuda pamusoro penyu baba inemuchitidaremi baba honai baba honai honai baba honai baba ndakatongesa mhiko baba musadaro baba musadaro baba tine urombo nemi baba apa ndichititi marombe muchiziva kuti mune zvinhu baba musatidaro baba vana vangu marombe ivo vachiziva kuti baba musatidaro asi uda kutsemura vari kuenda nasekuru hamurari kuenda baba kutsemura musadaro hatine kuti wakura mavhiri atinoda kuti aruzha korekedzai kuti aruzha waupiwa
vakabatsa mababa vakaenda kunotora mushonga kuMalawi. Wasanduka senyoka. Zvinokatyamadza, zvinotyisa mhuri yeZimbabwe. Zviri kutoitika. Chakakutambudzai mwaka yose. Mune chekubvunza here? Ndenda zekuru kana vasina zvavasiya. Ivo baba ivava kana vasina zvavasiya. Chikara chekutanga. Ndokutaura chekutanga. Chikara chekutanga chiya. Chatakabata. Hongu. Chimva tabata ichi. Ndo zvikara zvaakanga asara nazvo mupwere uyu. Anozvitaurira iye. Babata utaurirei. Zvanga zvavazviviri chatakabata chekutanga wanga uri mupurwa kwobva inyoka. Wakazvara kupi? Wakazvara kupi zvinhu izvi? Zvese zvakabva pakamudzi kandakanopiwa kuMalawi kamudzi Zvakafamba sei? Zvakafamba sei? Ndakakuendesa ikoko ndiani? dzataita manda dzakadziende kuMalawi kuti unotambudzika paupenyu. Ukaenda kuMalawi kuti unonorapwa zvisinaka. Zveshuwa pandakaenda kuMalawi ndikanotora kamudzika kaka pasati paitwa mhiko dzakakakaswa nemuroora. Zvinhu zvakatanga kufamba, matanga emombe takazadza, kurima ndairima. Kana uchiva ndaichiva pamba pangu hapana muna wairohwa. Baba udi kusvika aroorwa hapana munongedzete kudai so. Zvakazvikaitika vanangu vese kusvika vakuri zvaita. Makwenzaya vanopupura vega. Asi kubva pakazokanganiswa mhiko Ndakakupasa mangwala. ndiani akakupasa mangwara akakupa mushonga uyu? kuMalawi munhu akandipa kamudhara. kuMalawi. Ndokuti mudhara ndokakatopa kwandizvane makore. Munotenda kuMalawi kwandisati ndamboenda. Zvatone makore. Kana kuMozambique Ndinamone. Chokwadi here kana tikunyepa? Chokwadi. Chabwino. Tinotenda. Isa maoko, isa mbururu. Kunyeperwa mupwere. Kunyeperwa here mupwere. Kwete vambo. Zvako zvabatwe. Ndinotenda nhasi. Kumbira regere kuwana. Kumbira regere kuwana. Ndinokumbira regere vanangu. Ndakandisina kana zororo kana kurara Musatambira regere rwavo. chinazwa nenyoka iyo yanga yasara. Musatambira regere rwavo. Anowatambira ndicharwa naye. Tambira ize mubereki wedu. Aiwa sisi munotojairire. Ukasavaregerera. Ukasavaregerera mhepo dzenyu hazvifambi zvakanaka apwere. Amuvaregererawo hedu sababata hata tisingade munorwadza. Unorwadza hata tisingade. Dai pasina sekuru vabata nhasi tachikurova usiku hwese. Pakana kwaedzi. Ndakusiya pamusha uno. Paine runyararo. Kunzikatsani. Zviri kunzwika zvakanaka. Mabanja. Tenda isai maoko. Dzatakurega zvinhu zvake. Dzatakurega zvinhu zvake izvi. Zvinopiswa. Zvinopiswa. Hongu mambo. Kunzikatsani. Zviri kunzwika zvakanaka. Hongu mambo. Pamanje. Isai maoko. Notenda. Asi kuru dai machikuporere kwachiona kana zvabatwa. Champa mushonga anopora. Zvatabata ndozvikara zvangatitambudza izvi. Zvangachinetsa musha uno. Tinotenda sekuru. Isai maoko. Chamarimba. Chamarimba mukuru. Kwera chatakura zvako. Kwera chatakura zvinhu zvake akamira apo. Chamarimba. Chamarimba. Right, muneino nguva tichapa nguva kuna baba nyakunotora zvinhu zvavakatora kuMalawi kuti vatitsanangurire. Unesenda mutambudzika kubva kuvana neni wacho. Unenge asarare nokazivani kunenza. Vanangu vese ndivo vamugona apa amalombe. Kuromba kubva nhasi ari
Tinokutendai baba, tichada kuti tiite zvikamu nezvikamu. Tinoda kuti muudze zvamunoudza kumhuri yeZimbabwe maererano nekubatsirwa kwamaitwa nachiremba kubva panhau yenyu yekutanga dzamara pachibatwa zvanga zvichitambudza mhuri. Saka da kuti mutaure moga muchipa mashoko kumhuri yeZimbabwe. Tinokutendai, tichada kubvunza ndofunga kuna sisi vakuru kuti tizive kuti imimi muzivise Zimbabwe maererano nezvekubatwa kwezvinenge zvakashinwa nevakashinwa, kuti zvinoitika here kune vanga vasingabhilivhe kana kuziva kuti nhau dzakadai dzinoitika mumamisha. Mhuri yeZimbabwe indinokuzivisa kuti muupenyu zvinonzi kunobatwa zvinhu zveshuwa, zvinhu zviriko zvatinoshandiswa nevabereki vedu. Ndaona pana baba vangu vakandibereka vakabatwa zvinhu zvavanga vachirarama vainazvo, tingagone kuti zvive zvinhu zvinogara nemunhu. Asi ndaona baba vangu vakabatwa nemukuru, nhasi chekutadzosera vabatwa vaine nyoka inotyisa yavanga vachirarama vachigara nayo, yanga ichida ichititambudza. Kundichaita rugare, kundichaita kana murume kana mwana chaiye handina, ndapachembera ndakadai Zvinosiririsa mhuri yeZimbabwe, zvinoshamisa, zvinokatyamadza. Mhuri yababa vakaenda kuMalawi kunotora zvikwambo izvo zvasanduka zvikunzi zvakatanga zviri midzi kunosvika kuita mukurwa kana nyoka. Saka mhuri yeZimbabwe titori mumusha nevanhu ava kutaura kuno zvatoitwa, basa rabatwa. Saka kuri kuvimbiswa kuti mhuri yeZimbabwe kune vane matambudziko akafanana neyayaya munokwanisa kutobatsirwa muchibatsirika. Hakuna dambudziko rinonzi haribatsiriki. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, baba vane nhau iri kunetsa, nhau yaunganirwa neruzhinji rwese rweZimbabwe vari pano. Saka tichada kuti vatsanangure zvizere maererano nemarombero, kushata kwakaita kuromba nemafambiro ari kuita nhau yavo. Saka chokutanga ndichavakwazisa zvakare. Makadini baba? Tinokutendai. Makadini mhuri yababa vari pano? Ndimi mune chirongwa chakamiririrwa nemhuri yese kana kuti varapwa vamuri kuona vakaungana sekuseri saizvozvo. Saka zvaizvozvi tiri kukumbira baba mutsanangure kuti chii chakanakira kuromba nekushata, sezvo maunganidza mhuri. Pane mhuri dziri kunze dzashota, dzimwe dzafa, dzimwe dziri mumajeri nekuda kwekubata kwenyu. Saka makatitsanangurire kuti chii semhuri yeZimbabwe. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe. Chiitiko chikuitika ichi chinokatyamadza, chinosiririsa chemhuri inodai yaunganirwa nevarapwa kwamadzibaba Samson, uko kuri kuitwa nhau yavo. Yenhau yakamboitwa asi ikaperera mumaplatforms akasiyana siyana. Saka tiri kuti kune vakamboona nhau yababa ava yemuti wakazochinja kuita nyoka, ndiwo muti watiri kuti ndiwo wakuda kubatsirwa. Zviri kunzi wazoita zvishanduko zvezvikwambo zvaita zvinokwana kuita 3. Saka ndiwo baba vari kuenderwa nhau yavo kumusha kwavo kwavakanotora kuMalawi kuti azotaurwa nezvavo kuseri kwedare. Saka baba, tinoda kuti tikutendei nekuuya kwamaita, tinokutendai nekutendera dare kwamaita kuti dare risvike musha menyu muwane kupona.
kuita sei?